Nyika yose yashamisika, aiwa, pabuda the headline rashuka vanhu zvatouya vakakonkluda vakati aiwa zvavari kuona the leader aiwa zvaari pazoro panguva inoi vanhu vatombofunga vatomasvika vachiti aiwa vakomanaka dei zvavo vakarega kudzoka vachitongoendera zvamuchosi. Sanambira mashoko aiwa ashamisa vanhu muchiona kuti aiwa nhamo aiwa yakarova nyika yezimbabwe zvakanyanyisa zvekuti kunyangwe nevadzima havasi kufara vanhu vari kuona nezviri kuitika pamwe chete manatural disasters ari kuitika nyika yezimbabwe. Sanambira mashoko abuda nyingwa panapa noti wasubscribe walaika wataunda beileko panapa pane this headline tiri kutenderera rinoonekwa kunzi aiwa relast year rakanzi this Sunday News ramukona rakanzi free education from next year chibva vanyora vachiti ed ndo mashoko arazini ndo akataura vanozika pazasi kuona pakanzi free primary schooling government to meet e-learning costs school kids to get tablets ndo mashoko vanhu ari kuashamisa ari kuita aiwa kumbira rini vakomana tichireceiva nhau dzakadai so vanouya panapo vachiti aiwa taneta tavabho nethis administration these guys aiwa kufeila kwavo we have given them chance mamultiple times kunyange dzimwe nguva vaitidisappointa dzimwe nguva vadisappointa pamapose avo kana pamavotes avo panapa vachizouya vakakonkluda vakati aiwa vakomana ava vakuchifanira kurova pasi nokuda kwokuti aiwa toona mapromises avo they are failing to meet them. Toona kuti nhau education iyi yavari kuti free primary schooling tonatoti aiwa kumaprimary school ndokuri kutobuda vanhu mari vachiendesa vana vavo kuchikoro mukatarisa nhau dzavari kuti school kids to get tablets zvinhu zvanonyatsoona kuti kunyange nemunyika macho network even electricity magetsi acho anotonetsa zvari kuona kuti these goals they are not attainable, they are not achievable. Ngotidzai mafungiro enyu notidii pamusoro pechiitiko ichi. Bvira kumasection medu bvudza mafungiro enyu so subscribe like turn on the bell icon.